what's good YouTube is a boy press ask do na benga amana ndadzoka nenyaya riseda amana ndadzoka nenyaya inosirisa amana ndabinga ndati ndakusiya nyaya dzevanhu ndabinga ndati ndakusiya nyaya dzemakuka but this is so sad amana the fact yekuti ndakambozvityoka saka ndatoti handisi kuzinyarara ndasi nditozvitaura mana so amana I think last week taiti posted achiti anotora macouples went outing ne then vananyati ndo vakawina pachallenge yone ndakabati asikutora macouples aya because iri kure akuchitora imwe couples yekuenda kuhermanas ne so this is what happened taita katora couple yanzi Tate Nvimbi then aivatase vaspenda 2 days now achiwashandisa content achiisa content yavo chichichiti then abva vadzorera ne then manje apedza manje achibva ati akuenda kuJoburg kuna Nanyati kuti anovashandisa kuti content chiki kubva adzoka kuti so this is what happened Taiti used 2 strategies like to get content ne because Taita akaona kuti akupera anoshandisa content anotsvaga madrama dzekuita ne so akatora Tate Nvimbi akati akona kutora kuhermanas ndomuka it's a very long distance from Hermanas from Cape Town to Hermanas I think kana kuri Zimbabwe sise kubva kana muHarare kuenda kwaMurehwa ne achibva anotora chikapo yabva yanayo kutodriva kunoitora ikoko kuti ye kuno achibva tanzi taona zvikudhura kuti washandise makombi danzwai kuno so motaura ine kuti fuel yekudira mota inodhura here more than fuel yekuenda chi than I mean kuti mataxis angadhura here hanzi 100 rand per box saka kuti mataxis angadhura here from Hermanas kuya muCape Town muno than fuel than zvakaita iye zvekudira fuel kuenda kunovatora nekunowadzorera ikoko vasoona guys kuti takatadza kufunga apa tese takangorwa nestatement akati which is okay so akaunza macouples kunoku achibva washandisa for content 2 days like it was for them it was good because they were 10k vakuma 40 something k for them it was good then for Nyati manje achibva aona kuti okay so ndakatorera couple ika ndoita content ndoita mari then ndoshandisa kuti Nanyati ndonzi navanhu ndine moyo wakanaka yeye wagona waita sese ndowashandisa kuti content ne so akashandisa vanhu vana Tate Nvimbi for content aipagadzira videos achibva aenda kwaNyati akagadzira more than 40 videos which is kumandezwa neYouTube mavideos waya anofanonga akamashanda mwedzi wese but akanomashanda within 2 days kuJoburg wakaenda kundoona achibva se achibva agadzira content yone achibva adzoka muno on top manje kuti vananyati vachibenefitawo akangovaendesa out vamunotenga kuti maribs nechichichichi vananyati sevanhu vanga vaida kubatana sevanhu vaida se vangoti hazvina pressure hazvina basa ne so the sad part manje is mavideos ataite ese wakaposta same content nataiti anokurwa necopyright so Nyati akatobvunza taiti mukoma wangu hazvigone here kuti ndiwe necopyright kana ndakaposta content yakafanira kana taiti zvakana basa kuti haurwe necopyright izvoitoziva kuti Nyati akaposta mavideos aya achabharwa necopyright obva aitirwa demonetized YouTube inonzi Facebook account yake saka Nyati abva posta mavideos anga nataita achibharwa necopyright nataiti asina kumonetizwa achawanika na sent from Facebook so now aya demonetizwa abva aita live achikumbira mukoma wangu zvamakaita zvakanaka here makati muda kuya kuno kumimi hatina kuramba tikakutambira tikati uye kuno kutore content nesu but at the end of the day makutiita izvi makutirova imimi necopyright ine so tabviswa taakuzogara kugara muhoki matekura dzememe mukukutu matakabva it's so sad guys so sad guys so guys I want to show you live yaitwa naNyati achichema kuna Taiti uyezve tichakuradzai Nyashi TV yabva yatoro side chiradzo yatora side raTaiti chiradzo iri kufara nazvo yaitwa naTaiti chiradzo iri kufara nekuchema kwaNyati and the sad part is vanhu comment section vanga vachitopopota vachitoti vari kutuka Nyati iyo uri benzi yes said that which is not good guys inini kuti ndakatomborwa necopyright naTaiti then manje ndakamubata Taiti uyu akatanga vandiignore vambondipindira 1 day then paandiignore zvachose then ndibva ndanyorera YouTube this is fair use kushandisa vanakaita content nataiti which is like YouTube inokubvumidza kucriticize kana kushandisa content yemunhu zvisina mvumo naye haina basa nazvo zvinonga short clip so guys I want to show you a video yaitwa live yaitwa naNyati achipopota like achichema achikuti muno mukoma Taiti ndizvo here zvamaita zvakanaka zvamaita zvoti unouya kuno kuJoburg then moita se mondidemonetizira content yangu amonditadza kundisera kana chinhu imi mogena mega mobenefita zvakashata zvamaita nazama kubate mukoma mandipindura rapo so guys if you are new here please like comment share subscribe my YouTube channel kuriska both I can get the copyright again na Taiti channel yangu yavharwa so this is my last video challenge zvake akati copyright inovharwa if you the first time here please like comment share subscribe my YouTube channel vachandituka nemiwo whatever zvamantuka I don't give a damn I don't give a rip ansipa kutuka name asingoti pakunza content ndiri blogger changu ndechekubloga and I'm saying so guys if you the first time here please like comment share subscribe my YouTube channel for more content I'm saying let me show you live video yaitwa naNyati achitaura naTaiti let's get into it unoda kubudirira nevamwe vanhu ende kune vamwe vanhu vanonyangwira kuti sezvo inini pesi yangu yakamira so ndokunzwa iso nevanhu chireka ndidai so kuti zvinhu zvangu zvindifambire ende
wakambozvona ibebi kuti vanhu vese vaita aiwa maita zvakanaka maita chinhu chakanaka chaizvo maratidzawo rudo kune vaya vaiti havasangani chichi manyadzisa vanhu, asi unotoona unoti waya waiti waisanganika waitorevesa zvatakuona. But mukoma taida kuti kutaura chokwadi kana mukuona live ineyi zvamakatiitira hazvina kunaka. Kutaura chokwadi makadi yenyu makatiudza kuti inini ndakaseta macopyright pamacontent angu, makadi makatiudza makangosiya zvakadaro, isusu taisazivawo kuti pacontent yenyu makaseta macopyright kana kuti makazotoseta macopyright tawa tese. Handisi kuziva kuti nditaure nemi futi kuinbox makutotaura futi zvekunditsamwira makutondiharasa futi mukuzviona futi, which means hamuna kuuya in peace, hamuna kuuya nerudo. Maingoratidza rudo kuvanhu asi kwatiri musingaratidze rudo, uye rudo maingoratidza pakamera asi musingaratidzi rudo pachokwadi. Makadi yenyu makaratidza chokwadi mukoma wangu kune vanhu, makadi yenyu makarega henyu kutishanyira kana maizoziva kuti ndo zvamuda kutiti. Ndizvo here hama dzangu zvamakatiita? Ndizvo here mainakiro here nemuku? Takatokuratidzai mumukuku kuratidza kuti life iri kutochinja, tichitofara tichiti rekai tichitowaratidza mumukuku. Waono kuti ndo matakabva mumukuku mutaa umu, asi ndizvo here zvamakatiitira mukoma wangu? Ndo zvinhu zvinoitwa here mukati meupenyu? Ndo zvinodiwa here izvozvo mukoma wangu? Zviri right here? Munonakirwa here nenhamo yemumwe munhu? Inokunakidza here? Munonzwa here kusununguka kana muchinge manzwa kuti ningi adonha kana kuti ningi atambudzika? Munonzwa kufara here? Ndizvo here mukoma wangu? Takakutadzirei? Takakanganisei? Makambonzwa here kana tichisenda post chiti kutukai tichiti dai? Imimi pane mamwe mapost atakatorisivirwa nevamwe vanhu, atakatosendwa nevamwe zvichinzi imimi mukutukwa, zvichinzi atienzaniswi netsvina idzi. Ivo vachitaura mukoma taiti vachiti atienzaniswi netsvina idzi. Ndizvo here mukoma wangu? Ndizvo here? Takakukanganisirei isu? Takauyawo kuzotsvaga raramo, hatina kuuya kuda kuzoita magraji, hatina kuda kuuya kuzoita macompetition, takauya kuzotsvaga raramo isu pano. Hatina chatakambotadza isu tachokwadi, handina chandakatadza, handina chandakakanganisa, because inini rudo rwandinaro rwandakabarwa ndinaro ndo rwandingonaro, ende ndiri munhu anonamata. But onai zvandakutaura, onai zvandakutaura, ita here wedu ndionere zvinoitawo here, asi zvinombonyatsa kuita here? Isusu hatina hedu grudge nevanhu, hatina kana grudge nevanhu, hatidi zvekuita grudge nemunhu, hatidi zvekudzikisira mumwe munhu tinomuona semunhu. Everyone anouya achida kubatsirwa tinobatsira, asi ndizvo here zvamakazotiitira? Handichaziva matsangu, ndapererwa. Kuza ndapererwa, handina kana start, ndapererwa. Advisor wangu vamunetsi wanoti advisor, ndikati vamunetsi tosangana here nana taiti, zvikanzi hapana chakashata kubuilda community, isusu tinoda rudo, tiri vanhu vanonamata zvavakandiudza. Ndikati zvechokwadi tinofanirwa kuti tiite sei zvikuda vanhu vakuru. Ndikabvunza kune vamwe vanhu mafans tinotaura navo kumawhatsapp, ndikati zvinoita here tisangane? Ndakabvunza zvikanzi hapana chakashata, ende isusu takavatambira nemufaro tichiti nothing will gonna happen, hapana chiri kuzombonoitika ba. Handi mukupanzwa hama dzangu, hapana chiri kuzonoitika. Ndo yanga iri wish yedu kuti zvinhu zvedu zvichatanga zvakanaka, zvichapera zvakanaka, asi maperero azvazoita ari kurwadza, ari kubaya mwoyo. Handisi kuziva ndotsanangura ndichiti chii, ari kundirwadza. Kune vari kuti dzungu,
andina dzungura ndikumboita baini. Ndakaratidzawo kubatana, ndakaratidzawo kuti ndinogona kubatana nevamwe vanhu, ndinozvigonawo zvekuti ndinobatanawo nemamwe macontent creators wanenge wachidawo kuti tinge tichibuilda community, tinge tichiratidzana rudo, kuratidza vanhu rudo kuti true love iriko. Andimukuzviona manje, ndakazama with all ways kuti tifixe zvinhu zvifambe zvakanaka, asi onai pandari zvakundipari ndaomerwa izvi guys seems like patonyangara pepi panyangara. Ndichatozive kuti kubva nhasi totanga papi kunonetsa network pakaita kuma-low areas. Ndakamubvunza mukoma Taiti, ndikati mukoma Taiti, tikasenda the same videos nemi atirohwi necopyright here? Zvikanzi kana hapana chinomboitika, postai guys. Antika saka tazotarisa patanzi taclaim wa copyright, tazotarisa kuti mavideos atakaita tiri tese ndo akarova copyright, ndo akabvarisa monetization, ndo akabvarisa zvese. Saka hatichaziviwo kuti todini kutaura nawo here. Tataura nawo kuinbox tikati mukoma zvadaiso obvaisirwa message naamai wangu. Munoona mashoko andipindura guys, mashoko anditaurira handina kana kumbopindura. Ataura magara moyo obva akata ati guys, chero mune zvamuri kundirongera handina kana basa nazvo baini, handina kana basa nazvo. Ini ndoda kuedza kutokubatsira iwewe kuti monetization yako iite iwewe. Zvekutaura mai wako inini handina dambudziko nazvo, inini ngawaite zvavari kuda. Iwo mama vari kutaura kuti Taiti, kana muine zvamakaita, vaingotaura kuti kana muine zvamakaitawo papeji revana, please ndokumbirawo kuti muvagadzirire kana kuti mudzose zvinhu pazvanga zviri, because peji redu pachena tatoudzwa naiyo Facebook kuti taclaimiwa copyright, even kuTikTok chaiko mavideos akaisa copyright, ndakatadza kuasenda kana kuTikTok chaiko. Andimukuzviona nenyaya yecopyright. Saka ndomamira zvakaita hama dzangu, ndomamira zvakaita. Handiziviwo kuti ndoita sei. Isusu namakoti munongotiziva kuti tiri vanhu tinongoteerera zvamunotaura, mukati itaise kudaiso munongoona taita, itaise kudaiso munongoona taita. Handina kana pandakakanganisa. I was trying my best kuti ndikufadzei. I was trying my best kuti ndiratidzewo kuti ndiri munhu anotodawo kuti ndiwirirane nevamwe vanhu. Antika asi zvakakona n'anga murapo achida, zvakaratidza kuti sometimes alright, zvakaratidza zvapachena kuti takaitirwa ema, taisazvifungidzira kuti tinganzwaro wedu wenyu, asi zvinhu zvakatoitika. Tatatotaonawo nzira yekurarama nayo, taono divi rekuti tikwanisewo kudyawo zvatinoda, kugarawo pakanaka, asi zvinhu zvinongoramba mukati meupenyu. Antika saka inini chandauya chandada kuti muziwe, handiri kuona maitikira zvaita izvi. Antika please musasatoisa rudo pakadaro kuti ivo vakauya vaine rudo nesu. Musasatoisa henyu rudo, because hapana rudo kana munhu wauya kuzondidestroya. Antika zvandanga ndisingafungidziri kuti ungandiita ndo zvawasvika uchiita, zvandanga ndisingafungidziri kuti unondifungira mupfungwa dzako ndo zvawasvika uchindiita. Antika vanhu vakatombotitaurirawo zvikanzi imimi siyanai nezvamuda kuita izvi, asi vamwe vanhu vazhinji vakati sanganai, hapana chakaipa kuti musangane muumbe ukama. Asi taona kuti sometimes tsitsi dzinotsitsirira, taisazviziva kuti ndipo pazvichasvika panapa. You know guys, let me tell you secret andida kuti ndikutaurirei. Kubva patakangosvika isusu
pakaitika comparison yakanyanya about isusu nana Taiti. Takaitwa comparison newanhu zvakanyanya. So ndo zvinhu zvakanyanya kuvarwadza because kubva patakaita comparison pesi yawo yakabva yadzikira. Zvamaiziva imimi yakabva yadzikira. Even mavideos awo akabva adzikira traffic nekuti panga pane another couple iri kuitawo zvairi kuita antika. Saka isusu zvese hatina kuzvitsvaga kuti zvadii kana kudini. Takangoti isusu naTaiti we need to love each other, we need kuratidza rudo kuvanhu. Asi ndakaonawo kuti rudo rwacho rwandaitida kuratidza vanhu ndo parandisvitsa panapa, ndo paratisvitsa. Pane wari kubvunza kuti mambomufonera here Taiti? Tamufonera, takamufonera manheru ena kubatwa foni, kubazotifonera makusenana achiti haataura munhu zvakawanda. Akataura akati kana paine kwamunoda kuti svikai, handina chandinodini chandinotya, ndo zvandinotoda. Ukona bakika una anombopiwa time yekuti wambobvunzawo kuti ko chii, handiti atongosvika pakutongotaura zvanga ari kuda kubva atongokata foni. Ukona kubva tatongosiyana naye. Hatina anozomboda anombomufonera bhegi kana kuzombotaura naye nokuti zvataura zvacho zvinotorwadza guys. Tatisingambomufungiri kuti angatidaro. Ndo mamira zvakaita. I think hama dzangu yezvinezvi tinogona kumboenda zvedu life, asi tangoti tibude pachena muziwe. I know kuti kune vachatiblema kuti imini nyati tichiti sometimes kushaya zvekutaura kana kuti chii, asi itori chokwadi. Hapana kana drama kuti monetization yedu yavharwa, ende ndo nzira yega yataiwana nayo mari paFacebook. Ma-ads on reels avharwa, arestrictwa kuisa red flag chaiyo kuti mukuita copyright. Ende copyright ini ndakatombofungidzira kuti pamwe asi kuti ividhio randakaisa ndichiti nyingi ndiyahwina pachallenge riya baby antika. Asi manje chinoitika ndechekuti kukaitika violation kumavideos hazvi-affect kumareels antika. Hazvi-affect kumareels. Kukaitika violation kumavideos never hazvi-affect kumareels antika. Violation ikatenge iri kumavideos ino-affecta mavideos. Violation ikange iri kumareels ino-affecta mareels. And you know guys, tisati tasangana naTaiti taiita content yedu zvamaiziwa, tichitsaya-tsaya, tichizama-zama, tichiita content yedu, hatina kana kumbobvira tauya nedambudziko recopyright, nekuti munongoziva kuti chese chinoitika patiri tinotaura, tinoita kuti vanhu vazive andika. Hapana kana zvatakamboita isu, hapana kana zvatakamboita, ndo chokwadi. Hapana kana kuma-recommendation everyday ndinogara ndiriko kuti nhasi peji rangu reserious yachakamira sei andika. Ndaigara ndakatarisa Taiti asati auya kuno andika. Asi kubva pakangouya Taiti zvinhu zvedu zvakabva zvangodzikira. Handisi kuziva kuti chimbori chii chaicho chaita kuti zvinhu zvedu zvifambe zvakadai so. Handisi kuziva hama dzangu, handisi kuziva kuti asi chimbori chii chaicho chaita kuti zvinhu zvacho zvifambe so. Taiita content yedu yataiita, hapana kana copyright yaimboclaimiwa kuti pane copyright, maita copyright. Hapana kana violation yainzi maita violation, takwanisawo kukava izvi neizvi. Asi at the end zvadirwa jecha. At the end pamavideos ndiwo wega watora mari yacho. Isusu hatina kana sendi because mavideos edu adzurwa. Hatina kana video ratinaro tina naTaiti ese akadzurwa, antomukuzviona. So ndo mamira zvakaita. Ndofunga mukaenda papage hapana mavideos adzurwa
because ndamboda kuti ndiedze kuti alright, ndamboda kuti ndiedze kuti alright ngandinyarare zvangu, asi nemashoko anditaura kuseri hazvisi kutonyararika. Ndozvinyarara ndichiti chii hama dzangu, ndozvinyarara ndichiti chii? Zvinhu zvitakazviita nekuti munhu wese anga atisimbisa akati no nyati no worry, sanganai zvenyu, everyone anga atisimbisa. Anti mukuzviona but nyongoramba nekune mashoko ekutaura achiziva zviri kurwadza guys, tiri kurwadziwa, tiri kuti nyepe, zviri kurwadza cheko. Kubvisa wanakiki pamukaka tatakutaiwa zvanani ukona. Hazvishamisikana nemba muno mutogona kutobuda nekuti mari yerendi cheche hatina kwatichaiwana. Hapachitorina takutomboza moto nekuti kudai toti dai tatowana hedu basa, tatowana hedu basa, tatakabvisa kiki tichiti toda kutsvaga mabasa kuti koshandawo. Saka tatukugadzira kamari dzacho dzekuti tinge tichipinda mumakosi tididididi antika kuti kwaniso kuwanawo mabasa ari nani zvamaida. But anyways zvakaramba. So now we are trying, tauda kutotizama because you see imba inei baba takati takupiwa mari neFacebook yakabva yatotanga kuti usatobhadharwa, takungobhadhara tega and tanga tisina dambudziko nazvo. And although tataka tichabhadharwa for 1 year, asi iyo takutoda kutombozama kutsvaga imba iri nani inoafodika isiri 1000 rand, tikaona kana imba ye500 rand kana imba ye400 rand, tita kutombodzoka futi mumukuku asi totsvaga uri nani, uye futi takutobva pano patiri pano because zvese zvavharana. Hapana abanyangwe tikaita reclaim tikaita kudziwatise pareview still Facebook haivhurire zvekudaro, kana ichinge yakuisira red flag zvatovharana. So tuna tomboita busy chachai kuti tsvaga edu mabasa, tatsvaga edu mabasa todzoka zvedu mumukuku medu, ndozvatowapo todzoka edu mumukuku medu, tadzoka edu mumukuku medu torarama tirimo upenyu huchitofamba. Kana zvangu zvakangonzi tichafa tichitambura, ndo zvinenge zvingoripo zvacho. Ko vari kutambura vari kufa here, inga vari kungorarama wani. Saka isusu zvinozoshamisa here kuti tatambura, takuda kudzoka edu mumukuku medu because obvious Facebook haichatipe mari, monetization yacho yavharwa, handimukuzviona. Saka takutongoti nemakambani atiri kushanda nawo iyayo, takutongoti umwari dai wati wangotinzira tsitsi, zvaramba zvichingofamba pamakambani atiri kushanda nawo iyayo, tokwanisawo kuinvestawo something chedu, tikakwanisawo kuwanawo business ratinotanga rine musoro rekuti tinokwanisawo I bet guys, if it's the first time here, please like, comment, share, subscribe. Yeah, I hope you have enjoyed the video guys, because makasa subscribe and don't copyright mahara in that way content, I'm saying. So please like, comment, share, subscribe. Hope you have enjoyed this video. If you have enjoyed it, please like, comment, share, subscribe my YouTube channel for more content, I'm saying. So peace and say that you could have said subscribe when. Thank you.